Makosera sei muri Zimbabwe tokashira muchirongo chenyu chamasecret nemaconfessions tadzoka zvekare nenyaya dzenyu dzitandinoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga inoti hlisei. Makasimba here vatete, ndauya nenyaya yangu asi inoti kutyisa. Ndiri musikana ane 26 years. Izvi zvakaitika pandakwana basa remumba. First night after ndawana basa pamba apa, ndakati ndirere ndikanzwa sound yekuti to kuita kunge pane tape yainge yakavhurika iri kudonhedza mvura. I brushed it off muspare bedroom mandainge ndakarara mainge musina pombi, saka maybe kwaiva kuneta kana kusajaira nzvimbo. Vamwe mungashaya kuti ndainge ndasvika sei pambapa. Chekutanga chandoda kuti muzive, the house was huge, double story modern house ine aluminum windows, sliding doors, folding doors, ceramic tiles. Furniture yacho top range, kuita kunge dzimba dziya dzemTV pamareality show, mahousewives of what. Everyday mangwanani ndaiti nchimuka kudai ndaizvitsunya kuti ndinzwe kuti this is not a dream. Hongu kwaive kubasa, as it felt like a vacation because mumba umu mainge makanaka. I didn't deserve to work pamba apa, asi ndainge ndabva Harare nomwe mukadzi aiti pagrupu remadzimai aita zvekutenga kubva kuChina. Painge paine mudzimai wechidiki ainge ati ari kutsvaka munhu anoshanda mumba, aida helper. Ndiko kusangana kwangu nefamily iyi. Ndichavati Mrs. D. Kutobuda panze ndipo pandairangarira kuti gara zviya ndiri munyika yeZimbabwe. Aiwa, painge paine wifi every floor, tainge tiri connected. Ini pay yangu ndaitambira $500. This was too good to be true. Upenyu hwangu hwakasanduka. Koiko kana munhu wana basa chakukuita zvaunenge wakafambira. What I noticed was Mrs. D vaita in and out of the country. After every 2 weeks vaitravela kuChina. Changu kwaiva kusara nevana nekumeka sure kuti vana vadya uye vaendeswa kuchikoro vaine malunch box. Kazhinji kacho baba vavo ndovaizotravelavo kana mai vadzoka. Every holiday taingoti kana zvikoro zvichivharwa taienda nevana kuholiday. Family iyi ndingangoti vaifarira Cape Town. Kungovhara taibva tatopinda mundege toenda nevana. Changu kwaiva kukontinya nebasa paholiday sezvo mama vainge vasiri munhu anoita zvekutamba nevana, asi more of a businesswoman. Ini ndipo pandakatangawo kukwira ndege vatete. Pasina nguva ndainge ndafuta kusimba chaiko kuita kunge ndichadhuka. Ganda rangu rainge rabvumiwa nemvura. Pese pandaendera kumusha kwedu vanhu vainge votaura zvakasiyana-siyana. Vamwe voti nhumbu, vamwe vachiti akazorohwa nemurume ane mari, vamwe vachiti akapedza college munhu akushanda saticha ndosaka ane ganda rakanaka. Munongoziva vanhu vekumusha pachibhorani. Vatete, one thing chandataura kumusoro ndechekuti ndainzwa masound aita kunge pane tape yakavhurika, kuita senge pane madonho emvura. Zvinhu izvi hazvina kupera asi zvakazotanga kuita wese. Pamba apa painge pasingarariki, zviya zvekuti unonzwa kurema, kunzwa kuneta, kunzwa kuita kunge munhu arohwa nechitima, kunzwa kungoti mhanya, tiza, kuita sekuti pane maziso akakutarisa. One night mama vakatorana nevana vakati vainge vachienda kuplaydate. Ko isu taizvisivirepi zvemaplaydate? Chakanga chaachingezi. Anyway, ndakatofara kuti ndaizowana time yekugadzira malunchbox since the following day vana vaenda kuchikoro. Zvaireva zvakare kuti vana namama vainge vasingazodye usiku hwokumba, saka changu kwaiva kugadzira food yemunhu 1 then ndoita malunchbox ndobva ndaita early night. Munhu awanewo kuzorora. Munoziva mabasa edu echimadhumbe, especially kana uri stay in. Ndiwe first one to wake up and last one to sleep. Ndakagadzira malunchbox evana vaingova 2. I forgot to mention kuti mwana mukomana wechitumi last born ainge asina kuita zvakanaka. Aibuda masiriri zviya zvekuita kunge Down syndrome, asi condition yacho was not bad. Ndapedza, I went upstairs kunorara. Ndainge ndakasira kuwanawo time yekuzorora. Munongozivawo kuti you start to appreciate rest kana uchishanda basa rinorema. Ndakapinda murumu mangu, ndinuyo pfemu magudza, kunzwa parere moyo ndichisambisana pambedha. Ndakabva ndabiwa nahope, asi I don't think kuti pakapera 5 minutes. Kungoti kana wakarara you can't count time. Asi ndakanzwa chinhu chakaita kunge chadonha nemutsindo, zviya zvekuti ndakauruka ndikamhanya kunobakidza light, asi hapana chandakaona kuti chainge chawira munext room. Ndakati pamwe kurota, regai ndidzokere kunorara. Ndakadzima light. Pasina nguva ndakanzwa murumu mava kurema
kuita senge pane munhu akarara padivi pangu. Vatete ndakazama kurara asi ndaidzwa kutsva apa kuri kutonhora. What followed next? Nyange ini zvakandisiya ndisina matemukana. As I write, ndinonzwa hana yangu kurova. I don't think Mrs. D vainge vatsoka. Asi baba ipambapa ndainge ndanzwa vachitaura pafoni downstairs, asi ndaivanzwira kure kure. Ndakatanga kunzwa kasaundi kaya kekuti to. Asi this time sound yaiita ichiswedera pedo neni. At this time ndaitoti ko chini ikowo chinonyangadza kudai. Moziva ndiyo time ndaifanira kupanika, but I didn't know what was coming. Within a few seconds ndakanzwa sound iyi yaswedera, asi now yava kudirection yekumusoro kwangu. Ndakakasika kutsvaka foni yangu nekubatidza tochi. Ndichinosumudza musoro vatete, ndainge ndakabata foni. Ndakaona haikona herino zimuzvambarara vatete. Saka all this time to sound yainge iri nyoka ichitema pasi. Ndati mumba umu mainge mune ceramic tile, riya rekuti unozviona pasi kunge glass. Nyoka chaidzo dzatinoziva hadzifambi pasimendi, what more paglassy floor. Takaita face to face nenyoka within a split of a second. Yakasimudza musoro ichitarira kwandainge ndiri. Neniwo ndichivhunduka, munongoziva hana zvainoita. Brain dzinobva dzaita kunge dzarasika. Foni ichitsvedza chinowira pasi. Ini ndichimira pamusoro pembedha. Zvinondodedera kuti ndibude murumu umu. Ko kana tikaita maweke nenyoka. Oro ndikadzika pambedha kuti ndobakidza light, ko ndikaitsika ikandiruma. Ndichiri kufunga kuti ndoita sei vatete. Weight yainge yadoerera kare. My body or my brain gave up on life. Zvinoti kusetsa, zvoti kutyisa at the same time. Ndakanzwa dhoo kuvhurwa, hana yangu ikarova zvakare, light rikabatidzwa. At this time ndakabva ndatoti ndiko kuguma kwangu. Hana yangu yaibika mananga. Ndakaona ndibaba wepamba apa. Vakati munoputa mbanje makadzimonera neplastic, ungatadza kuita manightmare. Vatete, munoziva kuti pane vanhu vanogona kutena matables zvokuti unosara uchidhauta your sanity. Okay, saka indaipenga. Ndainge ndanzwa zvinhu zvisingaexisti. Ndaiputa mbanje. Vakabva vati, kongenyi makasika kurara nhasi. Ndikati ndanga ndapedza basa. Vakabva vaseka vakati, saka matozviwetera. Ndikaramba ndakangovataurira. Vakabva vabuda vakasiya goni rakashama. Nguva yose ndainge ndiri pamusoro pembedha. Okay, saka chii chainge chaitika apa? I knew what I had seen. It was not a nightmare vatete. Ndainge ndaona nyoka, tainge tatarirana face to face. And mind you, this was not the first time ndichinzwa sound iyi. Kwaivo babava vainge vaziva sei kuti kune zvainge zvaitika kurumu kwangu, kwakuzokasika kuya nekuziva kuti ndainge ndaita nightmare. Something was fishy. Sezvo ndainge ndanzi ndinoputa mbanje, ndakashaya simba rekuudza mama zvainge zvaitika. Next Sunday ndakaenda hangu kuchechi. Moza from this time ndakatanga kutsvaka Mwari, and I was desperate. Kurega basa zvaisazoita cause mari yacho yainge yakanaka, asi ndainge ndizere nekutya. Sunday iyo ndakasvika kuchechi ndikanamata. Nguva yese ndainge ndisiri munhu anonamata. Ndaiziva zvandainge ndaona, and after church I felt at peace. Vhiki rakatanga new one. Ndainge ndononoka kurara. Dzimwe nguva ndairarisa vana mumabedroom avo, then ndorara pacouch rainge riri muroom remwanasikana. Ndainge ndorara neziso 1 vatete, cause fiyo yacho ainge ari ma1. Baba vaya vainge vongonditarira nerimwe ziso riya rizere control, riya rekuti I'm watching you. Sunday yakatevera ndakaenda kuchechi, tikaita youth meeting, tikanzi tizviintroduce. Ndakazviintroducer, ndikabvunzwa kuti ndogara kupi, ndikataura. After youth meeting, pana sisi vakauya kwandiri, vakati vari sei vanamutsa naMichael, kureva vana vabosi vangu. Munongoziva kana uri munyuwani munzvimbo usina waunoziva, ukawana munhu ari friendly, unobva wafarawo. Sisi handichatauri zita ravo. Even church, ndakati vanofara uye vakura. Akabva ati aimboshanda pamba apa, asi hana kutora nguva yakareba nekuti pane zvinhu zvakaona zvainge zviri strange. Uye vasikana vazhinji havagare. Saka I was right. I was not imagining things. Veduweka vatete. Saka ndaizoita sei? Ndakaona zviri nani kuti ndishingirire mwedzi upere, ndiwane mari, ndonotangawo musika wangu kuHarare. Ndakadzoka kumba ndine kushushikana. Date right 18. Kureva kuti it was almost month end, asiri mid month. Moziva, that statement inoti critical but stable. Ndiyo
yandainge ndiri. Musoro wangu wainge ugara uchitema semunhu airara neziso rimwe chete. Handina kumboita 2 days zvakare. This time ndakati ndava kunorara. Kubva musi uya wechitiko ichi, ndainge ndoti kana ndonorara ndaitanga ndatarisa pasi pemubhedha kunyatsocherechedza nekuti mawindo akavharwa here. Pasi pedho ndaitsindira vatete nejira kuti chikara chisapinda. Ko ndaiti ndinizve ndine dambudziko, ndini ndinoputa mbanje dzakamonerwa neplastic. Ndakati ndichipinda murumu mangu, hameno yemwe pfunga yakati zunza machira usati warara. At this time ndainge ndonamata full force. Zviya zvekunamata, God bless our food, unosvika kana une rugare. Ndaigona kunamata more than 1 hour. Munoziva shoko raMwari rinoti call upon me on the day of trouble. Ndakasimudza magudza kudai. Vatete tikanoita mahwekwe nenyoka iya zvakare. Ndakaridza miri this time. Madam vakauya vachimhanya. And you know snakes are faster. Inotiza igovanda, iwe goita benzi. Madam bosi vakauya vatete. Ndikati nyoka. Vakati asikana. Nyoka inopinda nepapi pakadai. Imba ino ine maceramic tiles. She was unbothered. Vakati kwana iwe. Vatete. Hongu ndiri nherera. Hongu mari ndinoida. But it was time to choose me. Ndakabva ndati mama sorry yenyu. Asi handichakwanisi kuramba ndichishanda pano. Vakati asi I told you kuti hapana nyoka wani. Mai ava musaladi type ya inogeza nemukaka. Vanonhuhwirira, vanoenda kumamasaji every now and then. What I didn't know is vaiziva here kuti pane nyoka vaisaziva. Asi defense yavakaita yakaratidza kuti vanegona kunge vaine zvavaiziva. Ndakavakumbira kuti vandipe havo mari yangu yehafu mwedzi ndiende. Tete ndakabuda same night ndikafonera musikana uya akati ndimumirire pamashops aizonditora hangu. Mari ndaiida, mabasa muZimbabwe hamuna, asi I chose peace over money. Ndatenda. Right. Tazvinzwira inyaya inoti kukohlisa, inyaya yekuti ukasangana munoziva one thing about snakes. Ndoziva kuti vazhinji yenyu handichatomboisi kana thumbnail resnake. Zvekuti ndaiti main picture cover picture ndaisa nyoka. Ini pandenge ndichitogadzira picture yacho neAI handitika. Then ndichitohla ndikati AI generate snake yakadai. Painobuda ndoti baiwe. Manje imagine kana wasangana nenyoka face to face. Chikara. Zvakaoma hazvo zvinhu zvinoitika muZimbabwe. Pamunenge muchitsvaka mabasa paya, rangarirai kugara manamata kuti Mwari ndokumbura mundisanganise nefamily ichandibata zvakanaka, nefamily inokutyairi. Remember pane musikana akaenda kuRandburg, akaenda pakona achinotsvaka basa. Handiti mungoziva vanhu vanomira parobhoti achitsvaka basa. Akatogwa akanzi geza chichi akavatiswa nechimwe chinhu. Handizivi kuti musikana iye achiri mupenyu here kana kuti, asi nyaya iyoyo handiti munoiziva. Alright. Regai tipinde munyaya inotevera. Makadini zvenyu tete? Indauyawo kuzobetserwa paplatform yenyu ino. Ndinoona muchibetsera vanhu vakawanda tete. Mukandibetsera nevadare ndingabatsirika chaizvo. Tete pamba pandiri kushanda ndashanda 10 years. Gore rino nderechi10. Kubva ndichishanda pay yangu $100. Haikwire, haidzike, hapana bonus tete. Pandakasvitsa 7 years ndichishanda, ndakambofunga kusiya basa iri nokuti pay yanga isingakwire. Asi ndakapa chikonzero chekuti ndiri kusiya basa nokuti ndiri kuda kunochengeta mwana. Vakabva vati uya naye mwana wako tigare naye pano tomuendesa kuchikoro. So apa ndoendeserwa mwana wangu kuchikoro tete, but pay haisi kukwira. Ndoshanda 20 rooms ndichipiwa $100 tete. Pa100 papo ndobvisa 30 yetransport yemwana ndosara ne70. Musoro mangu uri kutema nekufunga tete ndibetserewo. Chandiri kuda kubatsirwa kuziva kuti 100 iyi igamuchira nemoyo wese here tete, sezvo ndichiendeserwa mwana kuchikoro. Ndoshanda 20 rooms ndine 10 years ndichishanda $100 pay haisi kukwira. Mwana akatanga kuzoendeswa kuchikoro ndasevenza 7 years. Ko zvino mwana ave form 1. Right. Tisati takomenta panyaya. Guys, kana muchishandigona vanhu ngatiregei kuda kuita kunge maindi. Mushanda 20 rooms, 20 maroom. Muchipa munhu $100. Iwe ndikakutokupa $100 ukaisa izvezvi ndikakupa $100 haudiri fiyo ikatopera. Munhu hana manidzi. 10 years. Do you know guys? Kuti kushanda ndoziva kuti muri kumabasa izvezvi. Kuti kushanda kubva makuseni na7 9 to 5 handiti. Kushanda kubva 9 to 5 every day. Unoshayiwa kana uchishanda basa rito right uchihora chaiko mari right. Unoshayiwa kana time. You feel like you owe your boss. Your time belongs to your boss. Handitika? Right. Chizvifunga kuti wewe hauna time inonzi yako. Munhu ari kutora 24 hours dzako. Handitika? Ari kutora 24 hours dzako.
wopo $100 chiri kuita kuti vakashande 10 years apa ndechekuti havana kana nguva yekunotsvaka rimwe basa. Pane imwe nyaya futi yecomfort kuti you feel so comfortable kuti unogara pabasa saka it's okay ndikazoshandira vamwe vanogona kundiabuse at least havatozivana. Alright, nai mama ndokumbira kubvunza ko imi mukambogara pasina bosi makadii mama maswera sei? Taswera vedu we zvine makwiriro ari kuita zvinhu kubva muzvandakashanda 10 years nhasi rima 2016 before COVID. Guys, let's be realistic. Iwe ndikakupa $100 iwe employer right now, I don't know, because right now ndoziva kuti muchati maticha cheanokora 150. Aiwa, munhu ari kushanda 20 rooms, munhu ari kushanda 2 bedroom ari kuwana $100, munhu ari kushanda 20 rooms owana $100. 10 years later unotoona kuti munhu ikao anti vashanda pamba zvekuti vakudza vana, she has raised children. Munhu wekuti anogona kutenga grocery because she knows what is runnings epamba. Munhu agara 10 years vadova part of the family, she's part of the furniture. Why don't you just appreciate munhu anokushandira $100? Aiwa, let's be realistic. 1,700 kautiri pamari rikatingorira pa 17 nhasi 1,700 rand. Ngeke phela guys. Alright, saka ndokumbirawo kuti mupindurewo mondiudza kuti imi munoona zviri right here kuti munhu ahore $100 semaonero enyu. Anditi password yakuramba zvekuisika. I'm a girl aged 28. I have 3 siblings. I would say I grew up with both my parents, but nyaya yaive kuti life yedu was not easy at all. My dad was a carpenter. He didn't get much money, but he managed to get us all in school. Ndakaona diploma rangu. Problem is I couldn't get a job for my profession. Ndaitwa nekushanda kuma boutique, flea market, those kind of jobs munongoziva mabasa aya kuti abhadhari mari yakawanda. Kumba, I had a family to feed. My mom depended on me because my dad didn't give her any money. And this is why vaidaro school fees ndiyo vainobhadhara baba vangu nekutenga magrocery and all, but kupa munhu mari vaisatozviita. Saka ndaiti pese pandinoshanda ndochengeta mari kuitira kuzobatsira mai vangu kana vane zvavanoda kutenga. Ndaishanda mubotiki. One day vakangondiudza kuti basa rapera. Handina zvandainge ndatadza, basa ranga rangopera chete. I started thinking kuti what was I going to do nelife yangu. Ndikafunga situation yekumba kwedu. Ndakachema vatete. Ndakagara kumba for a month ndisina chekuita. Then I got a call kubva kune friend one day. Shinzi kuri kudiwa maid. Basa iraiva kuHarare, so handina kufunga katu. Ndakabva ndatoendako. Ndakawana basa riya, then makandiudza zvandinenge ndifanira kuita. I was to cook, to do the laundry, clean the house and other domestic chores. But vakandiudza kuti ndisapinda mune imwe room, so yaiva pa next nebedroom yavo. Ndakateerera paya ndikashanda zvakanakisa. Ndaidya chikafu chakafanana nechavaidya. Vaive nevana vavo vatatu, zvese zvaifamba bho. I had nothing to complain. Pese pandaicleana mumba ndaingonzwa kuda kuvhura murumu uya mandakaudzwa kuti ndisapinda, but ndaizonzwa moyo wangu uchiramba. I worked pamba paya for 1 year. Ndaibatwa semwana wavo and I respected them zvekudaro. Then rimwe zuva I was cleaning. Ndakanzwa kuda kuvhura murumu uya nekuti day iroro ndaive ndega pamba. Abva ndavhura door iya. I was curious tete. Zvandakaona chero nanhasi ndinotya kuzvitaura because ndofunga kuti ndogona kudzokorora zvakamboitika. When I opened that door, I couldn't move. I felt like my feet were glued at that spot that I was standing. Zviya zvekuti you faint hazvina kuitika kwandiri. Ameno kuti chii chaitika. Handina kunzwisisa mabosses angu akabva adzoka vakatsama like they felt kuti I did something. Vakangoya vachipopota apa ini kuti ndikumbire regerero. I couldn't talk or even move. Vakangosvika nekundidhonza nekundiendesa kurumu kwangu entukumwe mushonga wavaipfungaidzira ndikabva ndatanga kukwanisa kutaura, asi kufamba ndaisakwanisa. I couldn't feel my legs, like I was paralyzed. They told me to pack my things nekuti basa rakanga rapera. Vakandipa mari yemadays andanga ndashanda and told me not to say anything to anyone, if so ndinofa. I was going to be on a wheelchair for a month. That was the punishment I got for snooping around Mpamevano. I wanted nothing to do with these people. I was scared for my life. Chero mari nanganda kutya kuitora, but I had to because I needed it. That was the reason why ndakaenda kubasa ikoko. They called my parents kuti vauye kuzonditora nekuti I got sick ndiri pabasa. Vabereki vangu vakachema when they saw me kuti ndaiva pa wheelchair ndisingafambi ndega. Apa ndanga ndabva kumba ndichifamba zvakanaka. I got home and ndakanga ndiri pa wheelchair. Ndaigara ndichichema and my parents would ask me what happened because kwandaive I couldn't say anything. I was scared to die.
ndaingova munhu aigara achichema. I done that to myself nenyaya yekuda kuziva zvinhu zvisinei neni. Tainamata tete nguva nenguva, even mapasta vaiuya vaizondinamatira. And one day I got the courage to tell my parents what I had seen kwandaishanda, kuti ndibudise mazwi zvakaramba, kutadza kutaura chaiko. They called pastor vekuchurch and prayed for me, but vakasiya vataura kuti hondo yacho haisati yapera yekwandakabva and haifanira kunamata. Makuseni ndakamuka ndakwanisa kutaura, but kufamba was still the same. Kutaura izvezvi ndiri pauche, and handisati ndaudza kana ani zvake zvandakaona kumba kuya, and handikwanisi kukuudzai chero imi ndichiri kutya nanhasi kuti chii chinozoitika kana ndikataura. I need help if I can find anyone anokwanisa kundibetsera to be free from this. I get nightmares every now and then. Handizivi if I continue to live like this anymore. I'm depressed. Please help me. ID, please text me. Handiti, as soon as matera nyaya ndokumbura munditemire, because yakatumigwa iri audio. Saka, this was Tuesday. Rega nditsvake. Munhu akanitumira message ndokumbura unditumire message uti hello auntie ndini, so that tikwanise kukubatsirai. This is bad. Yeah. Hey, pakaipa. Unozapata tava kuverenga nyaya I could feel it. I could feel my body. Zvazvekuti unyazozvifila. This is bad. Yeah, pakaipa. Alright. Hi Tete, help me to forgive and forget. Tete, how are you? Ndiri musikana 27 years. Kubva ndiri mwana ndakakura ndine vabereki 2 kusvika nanhasi. Takura mufamily inonamata tichienda kuchechi. Upenyu in general hwanga huri bore. Taisawo vanhu vaiwana sereki, but I'm just grateful for the little that we had. Nekuti vamwe vanorara nenzara. Isu hatina zuva ratakara nenzara. Chero pamwe taidya nemuriwo everyday. At least tairara tadya something. Mumhuri medu tiri 3. Ini ndini wekutanga. Saka ndiri mwana akakura ndine vabereki vari strict. Waisangobuda mumba usina explanation kuti ukuenda kupi. Ndaitwa necurfew ya5. Zvinhu zvaitika kubva ndichikura. Saka zvina kumbobvera zvandinetsa nekuti ndanga ndazvijaira. Chero izvozvo I find it hard kupinda mumba kuma 7 or 8. For that ndinotenda vabereki vangu because dai ndisiri pano nhasi. Nyaya yangu ndeyekuti Tete, I started dating ndine 21 and I have 3 exes till now ndane 27. Life yangu handisi munhu ari exposed to a lot of things like going clubbing or drinking beer and all things that young people do. Plus I think nyaya church inoita kuti ndive munhu ari kind reserved. So muma relationship angu ese ndikarambana nemunhu anobva angoita months obva atorora. And I would say this happened twice. Then the third ex yangu, we dated and takasvika patime yekuti zvinhu zvaisafamba zvakanaka. We would fight over silly things and spend weeks without talking. So inini I had a friend, a girl wandaiudza everything. Ndaimuona sesister yangu. Saka I told her about kunetsana kwandakaita neboyfriend yangu. Iye akatotanga kundipa maadvice paya. Rimwe zuva I got a call from my friend's boyfriend. He was livid zvekudaro. Akandiudza how my friend had been flirting with my boyfriend and vaitopota vachionana dzimwe nguva and ndichiudzwa kuti ndiri busy neboyfriend yangu. He showed me chats friend yangu nemukomana wangu vachindinyeya Tete. They were even planning kuti mukomana wangu asiyane neni because I had changed. Pandakaona machats I got angry and forwarded machats ya kumukomana wangu. I asked him to explain himself. Akatanga kuti I'm sorry and all that. The stupid me forgave him. Ndikabva ndatoita cut off friendship nefriend yangu because I don't trust her anymore. Little did I know the decision I made was wrong. Takagara paya gore nemukomana wangu. Zvinhu zvaifamba bo. Aitogara achitaura zvekuda kuroora. Then rimwe zuva he asked me kuti ndiudzei my parents kuti ndiudze my parents kuti akuda kuuya for my introduction. We arranged everything and ndakauya kumba kwedu. They talked and akati achauya in January kuzoroora. It was in November pakaitika izvi. Tapedza I went kwavo for the introduction. Nekuti aigara musame location. Ndakatoenda nagogo iye anga auya nemabrothers ake vakuru. Ndakafara kuti at least I was going to get married kumunhu wandinoda. We planned for a Aurora day and everything. He engaged. Ndakabva ndatoona marriage. Mafariro andaiita so. Nekuti most of my friends were married. I was 26. Rimwe day ndiri kubasa, I was busy looking for a dress randaizopfeka for Aurora day. I got a call. Akanga ari musikana achindiudza kuti akanga ane mwana nemukomana wangu. And vaitova mhuri. And aitonza mwana achichema paside pake. She even told me kuti mukomana wangu ndiye angamupa namba dzangu. Ndakapererwa Tete, ndakatadza chero kudya. Ndadzokera kumba. I cried myself to sleep. Ndikamira ndichida kuzobvunza mukomana uya ndisisina hasha. Ndakafona ndikamubvunza about nyaya iyi. What he told me shocked me. Akandiudza kuti he had nothing to explain. Akabva ati zvawanza ndizvozvo. Ini I have nothing to say. And panyaya yekuti
akawana sei namba dzako. I think akatora namba dzako mufoni mangu. Ndakavhunduka kuti munhu uyu angandiudza zvakadaro shuwa ini ndichiti zvinhu zviri kufamba po. Ndakapererwa. I told hama dzese dzaitoronga nezvemaroora kuti everything was cancelled, hakusina maroora. Vakabva vandibvunza kuti why, but I didn't have the energy to answer any of them. I just wanted to be alone and lick my own wounds pasina anondikanganisa. So I just blocked everyone. Aingoita mistake yekundibvunza kuti why kusisina maroora. Zvese zvakaitika last time, but the pain is too much. Zvikuita as if zvakaitika nesuro. Ndikazvifunga ndinoona kunge I'm cursed. Why is this happening to me? Kuti pandanga ndakuti ndakuroorwa, then this happened. Ndikambofunga neimwe view ndinoona kunge ndiMwari vasikuda kuti ndive nemunhu uyu, cause at first he cheated with my friends. I got back with him. Ndisingaoni kuti yaitova red flag. Everything happens for a reason. Maybe it's for the best. Come, I deserve better, even if I get married at 30. I just need advice and chete kuti how can I go through this pain and be able to move on with life. Nezro takanga ndinambuya tagwirei taitaura nyaya yekuti marriage sometimes is not a bed of roses. Unopiwa rose onzi rose. Unopiwa zibhokeri yazombombe onzi unoti zvakarongeka usingazivi kuti ratanga rabvisiwa zvimuwa. Handiti saka mumarriage mune zvinhu zvakawanda zvinozokuremera. Kana Mwari vaona kuti this is not for you, it's not for you. Handitika nyaya yemusikana uya andidisturba nanhasi. Makanditete ndine nyaya yangu, ndiri murume ane makore 59. Kubva ndiri mwana ndakakurira kumusha nevabereki vangu. Vabereki vangu vaita zvekurima, saka tese taidzidziswa kurima tiri vaviri nemukoma wangu. Pakashaya vabereki ini ndindakasara chiendera mberi nebasa. Mukoma wangu akanga aenda kuJoni. Ndaitozikanwa munharaunda yedu kuti ndini ndaiva murimi mukuru. Ndairima tichikohwa kotoni, tichiita mari. Ndakakwanisa kutenga mota chilori. Nekuti ndaiitira kuzosenga zvirimwa ndichinotengesa. Ndairima cabbage, wheat, beans, nzungu, mbambaira, kotoni. Zvese izvi I achieved ndichiri mukomana. Ndakazorora mukadzi wangu tikaita vana vedu vaviri. Tinongoti upenyu hwaifamba zvakanaka. Taiwana zvese zvatinoda muupenyu. Nyaya yakazotanga rimwe gore. Takarima zvakanaka semwaka wese, asi handina kuwana gohwo randaisiwana zvichireva kuti mari yaive shoma gore iroro. Zvakabva zvatanga kusafamba sevanhu vanga vadyaira life iri nani. Zvakaitikazve kusvika tatanga kutengesa mota tisisina pekutangira. Mumba makanga musisina peace nemudzimai takanga tisachawirirana. Rimwe zuva ndaona kuti zvakunyanya, ndakabva ndaenda kune imwe n'anga ndichitsvaka kuti ingandibatsira sei nenyaya yangu. Ndakabva ndapiwa mushonga wekuti ndirambe ndiri murimi mukuru ndokuti mari irambe ichiuya. Ndakadzokera kumba paya nemudzi wandakapiwa kuti ndiise Mwari. Zvinhu zvakabva zvatanga kushanduka. Ndakatangazve kurima zvinhu zvichifamba zvakanaka. Nemudzimai wangu takatanga kuwiranazve nekuti zvakanga zvava kuendeka. Vana vangu vakakura kusvika vapedza kuuniversity. Vese vanga vabva zera, asi hapana akaroorwa. Zvaigara zvichindinetsa kuti sei vana vangu vasina kuroorwa sevamwe. Umwe anga ane 34, umwe aine 30. Saka mai vacho vakabva vafamba navo kumapostori vachinonamatirwa, but zvaisashanda. Rimwe zuva tete takaenda kuna one pastor nenyaya yevana ivavo. Zvandakanzwa ipapo zvakandishamisa. Vakandiudza kuti mushonga uye wandakapiwa kuti ndirambe ndiri murimi waisava weizvozvo zvega. Ndakatobatiswa mushonga ipapo zvinova zvinokonzera kuti vana vangu vasaroorwa. Ndakarwadziwa tete nekuti vana vangu havachadi kana kundiona ini zvese izvi ndaisaziva kuti ndizvo zvichazoitika. Kutaura kudai ini nevana vangu hatichatauri. Ndakakumbira urengero kasingaperi. Vakatobva pamba. Amai vacho vakanga vakuda kundisiya asi vakazondiregerera. Tete ndakatora hari yaiva nemudzi pasi pemubhedha wangu nekuti ndipo paigara. Ndakadzokera kuna sekuru vaya vakandipa, asi vakanditaura kuti hapana zvavanokwanisa kuita kunze kwekuti kana ndichizvipira kuti ndife ndokuti mhiko dzacho dzipere, vana vagokwanisa kuroorwa. Tete izvezvi handizivi zvekuita. Ndokumbira rubetsero nekuti vana vangu ndinovada. Ndoda kuvaona vachiroorwa ndiri mupenyu. Kana pane mapasa anokwanisa kundibetsera ndingafara shuwa. Kutaura shuwa zvese zvakaitika izvi ndanga ndisingazivi kuti ndo results achazobuda. Ini chandaida kuva murimi chete, upenyu hwangu nevana vangu ugova hwakajeka, ndisingazivi kuti ndaitokanganisa upenyu hwevana vangu nahwandichazivi zvekuita nemudzi wandakapiwa nanasekuru vaya. Alright, regai tipinde munyaya yedu yekupedzisira. Mavhidhiyo acho akasonyoreba anozorwadza kuedita.
kumanikidzwa kwangu kurara nembwa kuDubai. All that glitters is not gold vatete. Ndaizvishandira zvangu chimadhumbe changu muSouth Africa ndichidohora ndikakwanisawo kutenga sabhuku dhiu rangu ndikatovakawo chitumba changu vatete. Ndakazosangana negood deal rekuti ndaizokurumidza ndasimuka. Ndaiwana hangu kamari kari nani pandaishanda as advert yandakaona yekuDubai yaimeka sense. Ndakaaplya paiva nenhamba dzeWhatsApp dzakaiswa ipapo vatete. Ndipo pandakairasa ipapo. Professional company isina email wekuti unotsvaka mabasa paWhatsApp zvisinei. Kana uri desperate zvese zvekuti unofanira kungwara, ndakasvikanda pasi pewindo ndakaaplya basa zviya zvekungozama ndichingoti hameno kwaingovawo kuzama lake. Pasina 2 days ndakareplyiwa vatete. Kuda ndiwo aiva maitiro avo. Ndakafara sekuti ndaive ndawana positive reply. Vakanditi ndisende copy yepassport yangu kunenge kune masitakuya. Ndikaita sokudaro. Ndakaita sokudaro ndikawana basa ndokutanga kuita process dzekuenda mhiri. Zvinhu zvacho zvaingoitawo fast. Kubvunza agent aiti ari kunditsvagira vatete. Akati nhau yekuti vandaishandira vaive nemucheche aida kutariswa nokudaro vaida munhu nekukasika. Pasina mwedzi process yose yainge yapera. Ndakakwira ndege for the first time mukati meupenyu hwangu. Kufara kwandakaita handina kana zera nako. Ndakasvika ndikaona muArabhu aitengeta mazimbwa. Ndakashamisika sokuti ndainzwa vachinzi muArabhu anosema imbwa nekuda kwechitendero chavo. Aiva nemazimbwa aigara mukeji. Akatanga kuuya nembwa yake, rimwe type rembwa rine makumbo marefu nenzeve dzakaita point. So imbwa yaiuya yondifunidza kumabhamubhamu angu. Akazouya nepfuti nembwa iya akandimanikidza kurara nembwa iya. Muitiro wembwa iyi inoratidza kuti yakadzidziswa kusangana nemunhu pabonde. Moyo wangu wakadambuka. Chokwadi bhoki here watinotema nematombo kumusha. Abuse iyi yakaendera mberi kwemwedzi mitatu. Ndaiti ndikakiya door, imbwa iya yaiuya ichitochema ichimara padoo pangu. Kusangana nembwa pabonde ndainzwa ndichisvibiswa, asi ndaityawo zvakare kuiswa mabara mumusoro. Ndakazogaya zano ngemari yangu yebasa ndaipiwa hangu chandanga ndisina ipassport. Ndakagaya zano rekuti dai raizobudirira raizosunungurwa pautapwa hwandainge ndiri. Ndakaisa soda muchikafu changu chemasikati. Ndikaisa yakati 1 hour later soda yainge yotanga kushanda. Ndakadurura. Muarabhu akauya nembwa yake akawana ndatozvimesa. Ndaiziva kuti hapana pandaizosangana nembwa. Ndakazvimesa. Mudumbu hamuna kumira. Ndainge ndopera simba. Maremedi ekumisa mudumbu ndaimaziva kubva kumusha. Asi ndaiziva kuti ndikada kumisa mudumbu yafa kwangu. Ndakazonomukira kuchipatara. Passport yainge yakaiswa padivi. Kubvunza kwai wakanongwa neumwe murume padivi perodhi ndiye akuunza kuchipatara. Ndaiziva hangu kuti inyaya yaiva inhema. Iye muArabhu iya ndiye aiyandiudza kuchipatara, asi waitya mibvunzo isingapinduriki kumapurisa. Ndiwo mabudiro andakaita mupfumvu iyi. Asi chero ndakadzoka kumusha, mari ndainge ndinayo ndiri kutadza kuzviregerera. Ndinonzwa kuti ndakasviba. Ndiani akamborara neimbwa akaita munhu kwaye. Pane mazuva andinovhunduka kuhope, ndinotombomuka ndichiridza mhere kuhope. Hama dzangu hapana andati ndaudza dambudziko iri. Ndinotya kujajiwa. Handizivi kuti kuda ndikawana ngandibatsirewo kubvisa chikamu ichi mukati meupenyu hwangu. Ndoda kuti mabad memories aya adzimike. Munjere mangu muite blank. Okay. Alright, before we go guys, ndadzoka zvakare ndichikurimainder hanzi maswera sei tete kuya kwamuri kutogumirawo ya life hope. Ndokumbirawo mundipostero papage penyu. Ndokumbirawo mari yebhasi neyekutakurisa mabhegi angu maviri ndidzokere kumusha. Zvinhu zvandiomera kuno Joni apo kuudza hapana. Uye kana paine vane mabasa kuzimu wanda kuchengeterwa dzimba ndichishandawo ndinoda hangu. Ndikati what's happening? Svika handisi kushanda. Zvakundiremera kubhadhara rent nechikafu. Saka ndanga ndafunga kumboenda kumba. Saka vati varambawo ndiriminder kuti musakanga makuverenga. She really needs. Vari kukumbira help. Ndokumbira mundibatsirewo kana pane vane mabasa kuJoburg kana kuti kuZimbabwe vedu ndipewo mari yebhasi ndiende kumba. I don't want to lie. I moved nenyaya yechipiri yemusikana ari pauche. This is very sad. Muri Zimbabwe. She really needs help. Asi haidi ndokumbirawo kuti unditextirewo. Ever since I read that story, I could feel it. I could feel, up to now I can feel. You feel the energy so. But one thing that I know is, kana kwai chinhu ukachitaura
zvinobva zvatodii, zvine zvatofumuka. Hei, Mwari ngatibatsire. Alright, tokuti ndeni kuna chirungu kwamaita musarega zvakare kuramba muchinyora nyaya dzenyu. Handitya Mwari akuitire zvakanaka. Vanoda goat milk iripo haisati yapera. Munongondiudza kuti vatete haufa goat milk, tobva tadita toita zvegoat milk. Mother's Day yasvika nditi. Vaida kubhadharira vana mama nana sisi. We are going to have like a lunch. It's going to be small and intimate. We're going to do it pafenyu yedu yakanaka fani. Musarega kuramba muchibhadharira vana mamunozoona kamapicture moti vedu tanga tishura kunge tinge tiripo. Zvinhu zvakangonaka kuti kana mumadzimai achisangana mungosanganawo munetwork, you do things that you've never done before. Like ndakazoona mumwe kunonyora kuti kumavhenyu ikoko ndo kunorombeswa vanhu. Guys, mogorombeswa sei kwendiripo? Kana ndichitotsvaka venyu inini ndenjodza zvandiri kuita, hapana munhu anorombesewo. Handiti pane vamwe vanoti goat milk mava kutirombesa, inini ndoverenga nyaya dzokuromba ndodorombesawo navanhu. Muri vanhu vakaita seimi. Anyway, tokuti ndeni kuna chirungu kwamaita. Mwari akuitire zvakanaka. Tichadzoka zvakare nenyaya dzenyu muzuva ramangwana. Ndatenda. Bye bye.